Can I see? As you can see, is a zizu mama vachikoka paipi and isikuziya kuti atisikuziya kuti zvichazorei kubva nhasi kusvika kuti vachakwanisa kuwana here mahospital anenge akavhura because right now madoctors akavhara hakuna munhu angakwanisa kunge achirapa amai ava mama munoti kudii nezvaitika izvi mama Ungakwanisa kubatsira nesta nemafoni.